tacho ndokuti mumwe wacho ndiye akanga atori mufundisi direct waDorcas tinaye pano, and then tina chaplain mufambi watiri kufamba nawo kubva tichibva kumba uko kupfuurira mberi tichifamba nawo. Saka tichati tina chaplain wedu wamufambi ane mazita akawanda, ushamisika umwe musi wachinzi doctor, nokuti ndidhokuta zvekare. Shamisika wachinzi evangelist, kufunga mangozvionera paya paya kuti zvanga zvouya zveuvhangeri. Munhu wese imbodai so. Aiwa, taitira kuti zviso zvimboita sei? Zvimbosekerera. Hanzi we are celebrating. Anditika. Tina Reverend Apostle Zimbanje wakawana mukana wekuve vafundisi waJohn Jim naDorcas Chikumbirike. Tiri kurangarira Dorcas Chikumbirike nhasi, mangwana tinenge tiri pakurangarira John Jim, nokuti vose vari vaviri ava vakasotungamira kare. Saka vafundisi vaviri ndaakuchikusiyirai nguva ino mupfuurire mberi nebasa riri pano rataunganira. Mushure maizvozvo ndichazokumbira sekuru kuti vape speech yavo. Anditika sekuru vekwaChikumbirike, tichazokumbira speech iya yemwana Beti. Iyoyo tichaikumbira kuti izoverengwa zvekare, yazosvika nemazvo neurombo paya tatumira, nokuti maspeech aya maviri, imwe iri kuna baba, imwe iri kuna mai. Yamai kuti igoverengwa semwana aita basa guru zvekare rokubatsira achibetserwa nehama neshamwari kuti dombo rigoiswa pano. Saka speech iyoyo tichaiverenga pano. Amen. And then I think nemumwe zvekare anofanira kutaura speech, ndakanganwa ndiani ndichazotaura nezvavo vanhu vatatu chete. Nguva ino I will hand it over to the two bulldozers. Joko rinobopwa ng'ombe mbiri, ukabopwa rimwe chete inotatarika muzita raJesu. Akamprofita kuti one day you will become the bishop of the church. Ndato bishop the Apostolic Church of Pentecost. Itori kumashure. Kuti vashaure chimbo chikumbira sekuru ndashandura zvishoma kuitira kuti vafundisi kana voflowa vongoflowa vachienda. Sekuru vatipe speech, ndozokumbira vaya vakatibatira speech yemwana kuti muzotipawo zvekare speech iyoyo, tozopfuurira mberi nebasa rose. Sawira wemunhu azowanika here kana kuti shamwari friend, notenda kuti hapo tinongozvikudza zvakadaro mazvita. Sekuru tinokuremekedzai, handina kunge ndapuwa zita, ndoda kunyanzodedza ana sekuru nemazita avo okuremekedza akafanana nokuti vanyakudirwa. Tinokupai mukana uno sekuru, uye tichikutendai nokuuya kwamaita kumutambo uno wedombo remuzukuru Dorcas Chikumbirike. Mukana ndiwo isekuru mazviita. Mauya umbowo idondo wetu ndau paongo kandoka ndikusikana yeyo. Kana uyu kukura kwake anditi uno wake muchechi mupakosumo emuziya anga singabve kuchechi ndaitombogara chechi unhu hwake muklasi awesi. Saka zvinofadza stereki wanenge wapo
kuzoitika zvakadai. Handiti zvino pane chinhu chiri kuringondionetsewo inino. Ekwajimu muripo here? Ekwajimu tiripo. Very good. Zvaita zvakanaka. Handingamboita ndakazvisungirira apa because uyu muzukuru wangu uyu haikona kuzomboswera kuti kudii. Muchironga basa iri kusvika patave nhasi nezuro patange tiri pano tichiita basa iri, toda kuti in future muzogara muchiziva kuti kunyange muchironga zvinhu zvakadai musanzvengane nevamwe, tange tisina kana munhu one panapa. Munoziva zvinoitwa kuno kumakuva pachirume, pane vanhu vanenge vari pana vachishanda pano, panoda kudyiwa, hapana chakadyiwa. Asi takazoita isu ano tegeza tichigadzirisa inini nepachikumbirike tikaita basa redu rikafamba nezvakanaka. Handiti right, tochiti amanheri kumboko, hapana kana wakwajimu watarara naye kumboko nezuro. Handiti tai asi ndinodaiwa muzukuru sununguka zvawaitirwa izvi nemwana. Mwari ambirai ukomborere mwanasikana iyi womwana wake iyi azoine rugare rwakanaka. Mandisunungura hangu ndatenda.